Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinobata nyaya dzakasiyana-siyana, patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, patinokuigira mapodcast each and every day. Tinomeka sure kuti tiri kuita mapodcast, and mapodcast edu isusu tinoita nemazim celebrities, tinoita macomedian, maartist, machii, tinoita nemamen of God, kuti tinyatsonzwise zvitendero kuti zvikufamba sei, tonombosanganisa mamuslims, tosanganisa vechiwanhu tichikurukura. Saka guys, mune ma-reasons hope kuti musubscribe this platform kuti musapotswe nema-latest. But muzwana nhasi ndine video yandinaro nandisipo ndambo ndanga zvangu paJosa. But ndadzoka ndichidzoka mandaenda pachannel paProphet T Fred kuti timbonzwisise kuti zvinhu zvakasara zvichiitika, zvinhu zvachiitika Sunday iyoyi. Sunday video yandinayo inova video yekuti ndasingatarisire kuti ndinoona men of God, kana ndinonzwa kuti maimufundisi vari kubata mushonga, kana tinonzwa isusu kuti men of God vakuendesana, kati vakuenda kune imwe chechi kuti vanobatsirwe nenyaya dzekuti mudzimai ari kubata mushonga. Tisingamirire papo, tizoziva futi kuti men of God vari kutochita, vari kuhola. Saka zvinhu zvinotinyadzisa, zvinhu zvinotivhundutsa, zvati tiripa pakuexpose zvinhu zviri kuitika kumachechi, so that vanhu ndinoona muchifollowa ma-men of God, mufollowewo muchiona muchisiya room yekuti munokwanisa kuzoshandisa pfungwa dzenyu mukuanalyze nekunzwisisa. Even the Bible says unofanira kunzvera mweya ngaunzvero, ngatisangotrasti mweya wese. Mufundisi wangu atobva kukambura obva uya achitiparidzira apa madam wanenge ane muhoko muhomwe ababa kunanga kujeri cheko. Saka ndichaplaya video iri panapa mariona, then toyatsoona tese tiri pamwe chete tichianalyza kuti tichibatsirana tikunzwisisa nyaya yezvinhu zviri kuitika panapa. Ma1 makadiva ndinofara edu Prophet. Makajaira kubata maiki kakwenyu, siyai itaure. Muri mufundisi here? Ndiri mufundisi wangu Prophet. Vafundisi vanoda kutobata kamaiki vakutoparidza. Makadii mama? Tinofara Prophet makadiwa. Munhu waMwari, zvino zvamuri kuno kwedu vana vesangano mavasire vasarana? Kuna mata tinoona matedu, but pane zvine zvinetsa Prophet. Pane zvokunetsa? Chii chiri kunetsa? Pane zvine zvingonetsa Prophet. Kose murungu kuti mushonga ipi? It's a long story Prophet. It's a long story. Mutore emotional zvokudaro. Zvekutolara. Mishonga makaiwana kupi? Pane zvine zvakaitika naadzimai. Zvakangoomawo Prophet kuti mukadzi ari semudzimai wako, ari semufundisi, ari mai mufundisi okubatirawo mushonga. Mutori naye? Wangu Prophet. Mama mufundisi makadi? Ndiripo angu makadiwa Prophet. Zvikuti ndi mishonga ndenyi? Andiite zvemushonga ini. Koimi makaiwana pa? Nezuro achingobvawo kwaibva handisimbobatawo hangu bhegi rake, but nezuro ndakangobatawo bhegi racho, then ndibva ndangosangana nemushonga. Ndiri kutoshaya kuti yakaenda sei muhandbag mangu mushonga weProphet. Ini ndakabata kudai so. Ndiri kunzi haisi mushonga iyi. Asi ndanyanyonetseka pamati hamuzive kuti yakapinda sei muhandbag menyu. Bosi ndakabata kudai so, ndatanga kuoneswa mufananidzo wehoko, but inonzi yemutara.
hausi mushonga wemuti unonzi wemutara ukavezwa wakanonzi namadzibaba endai munorovera payadhi kudzinga varoyi. But hamuzivi zvakapinda seMbeki? Prophet handizoti zvakapinda semuhandbag mangu. Ndo dambudziko problem yanayo. Hanzwisisa anoramba zvinhu zvaanenge achiita. Saka nhasi ndatongoregedza kuita service. Kana achiramba munamatireka munhu waMwari. Mufundisi, ndopanoda matanzi zviya zvamunoparidza zvezvi. Saka nhasi ndangoti aiwa hatichatoite service nevanhu. Ndombouya kwaProfet. Nekuti maimufundisa wangaite zvakadaro. Yeah, mutare. Zvangopinda zvega Mbeki mama. Zvinhu izvi handizvizive Profeti. Typical of a woman. Hamukadzi kana akati ndoramba anotoramba ende achiramba ende achitofa achiramba. Chero kamudambura musoro dzoro rikaenda kwanika ngoti handizvizive dzoro riruku achiramba haabvume. Unotoda nyasha kuti agone kuzobvuma. All right. Monoza izvamuro zvakapinda mbag menu muzvizivo zvakapinda sei. Izvi makazvibhadharira $15 izvi zvandakabata izvi. But $15 yamakabvisa iyi makadyirwa mahara. Because imi manditi makanzi muno panodiwa mvura yemumhango. Muprofita wenyu wamakaenda akanoti panda $15 yebhazi kuti aenda anochera mvura kumusha kwainowanika. Saka inini sinzi mati zvenyu zvakapinda zvega, ini ndanzi. Saka $15 yenyu yakaendera mahara because haisi mvura yemumhango. Prophet, kana isiri yemumhango ndepai mvura? Watch this. Haise mango, masamba akaboiliswa. $15 yaenda. Anditi pamakabva kumune akazokuti ichenda munotsvaka $150 because paroda Zaire ostrich kuti highway. Ndizvo? Prophet ndakaibhadhara. Abvuma kauye Prophet. Ndakutokumbira kubatsirwa Prophet. Asi mimi chinja kaita kuti mubate bhegi rake. Ndisitombobate bhegi rake but ameno chichakangoitawo kuti ndingobatewo bhegi rake. Toto Mwari ndo akatondigonera kuti ndigone kuona bhegi because handisomboribate bhegi but ndakangorekana ndaribata. Okay, I'm trying to make sense out of this. You know. Mufundisi. Prophet. Mufundisi. Prophet. Mufundisi. Prophet. Ndakushedza yakangani? Katatu Prophet. Unoona chimufundisi? Aenda kuma Sowe vari maimufundisa akanganisa. But mese muri vaviri ndiri kuti mudzidze, imi ndakushedza ikatatu kuti ndikuudzai zvikureva shoko raMwari. Wangu Prophet. Mufundisi amufanire kuitawo zvamuri kuita.
wazi imimi hamusi kufanira kakuti imimi muti hameno chakangoita ndibate bhegi wacho. Mukadzi akakuudzai kuti endai munosecha bhegi ndiye munhu ari kuparadza marriage yenyu. Iwewe yauri kuti shamwari yemuchechi yoyo yawakaudza kasikiriti kunoshandirwa ndo iri after your marriage. Prophet zvakaoma prophet. Munhu ungoti ndangonanga pabhegi ngoti ndichingopinda usikoti munaiko bhegi ubata bhegi. Inini ndofunga kuti vana mai masiyana nezveshamwari. Mukangoziva kuti hachina kuna chinhu chinonzi shamwari paupenyu but hamunzwe. Hey bestie. Tichiteerera zvekuti one hand wash the other. Kuti chana chimwe hachitswanyinda. Ndozvatete tichiteerera pane tichitsvaga mafriends. Rume rimwe harikombi churu. Ndo patete tichitsvaga mafriends hatozokomba nawo churu. Watino chimwe chigunu chanozoswanya nacho chiinda. Saka ndozvichitika man of God but tinozorasiswa nehama dzedu dzatinadzo. Hakuna chinonzi bestie. Munhu waMwari maite zvakanaka mauya mama vakakanganisa vakaenda kunoshandirwa kumasowe asi muri kukanganisawo semunhu waMwari handichataura kupfuura ipapo. Chendai munonamata zvakanaka imi nemhuri yenyu. Ndai munonamata zvakanaka. Maita basa prophet. Thanks prophet. Ndai munogara zvakanaka. Step iurohwana madhawo akaloda maione step yarohwana madhawo achibuda havana mumirira husband ndekuda kunoataka munhu wavo aita se akaudza murume akuda which means kuona kuzongopedzisa kwaita ikwe fight isiri bhoko because culprit yaita se abatwa. Saka ndozvikuitika muri Zimbabwe ngatimonzwa kuti man of God ari kuti but ndona sekuti sometimes man of God munhu anokanganisa anoremerwa anotodowana kunamatirwawo even nemamembers nevana nemasons nemadaughters avo anofanira kunamatirwa because miedzo iriko kunzou zvamaimufundisiwo zvekuzobatawo mushonga zvekuenda kumasowe izvi raimwe level but ndichizodzoka nemubvunzo wekuti kuenda kumasowe kwakashata here ndo mubvunzo wandanawo manje. Because kana kwakashata which means tikuagreeya kuti vanhu kumasowe havasi vanhu vari kuita zvinhu zvamwari. Because I don't think pangaite problem yekuti wabva kwamakandiwa waenda kwaprofeti Bidi Angel unonamatirwa kana wabva kwaBidi Angel waenda kwaprofeti Makandiwa kunonamatirwa. I don't think pangaite problem yekuti tingatoita problem yekuti chechi nhasi haitoitwi like zvatikana mufundisa kuti watofanira chechi kuservice kwawo kuti waende uku. Maona message wanyatsombobatsirwe kuiona seissue kana amen. Comment section motudzo kuti chipostori chakashata here asi chabvunzwa man of God atoziva kuti chipostori chakashata here. Mwari akuitirei zvakanaka. Pane zvinhu zvanofanira kungonzwa mukadzi ari kuti pane rope dzandarota anamudza mukadzi anorota ukanzwa murume kuti kwandafamba kundaprofitwa anamudzawo futi. Vanhu vanoti vakaudzwa vanotsvaka nzira dzekuzouya nenyaya dzavo asi vagona zvavo nai tambo doko zevazita rekuchechi kwavo no vanongoendawo nokontinyawo mai mufundiso
vachimirwa vachiti tikufarira mama vaine hoko dzemutara muHeidburg nenhumbu ndozvacho majini uchiparidza mukadzi anenge atopiwa kunzi enda unobikisira murume wako uchifamba neshoko there is no power mukadzi achiti amen nhombo dziri kushanda iwe unofunga kuti vasati wambenderwa mazuva here vanhu ivava vanoenda especially kana wakuda kupfeka bhutsu kangoona paine kadombo karimo mukati mumu kana vanhu ngakasotwa nangotakurawo zvangu handisi kuti vanhu musatirasitani mudzimba asi ndiri kuti vanhu verudzuru rwekwaevha adangwarirwa they can do zvese protect toda kuti vekugermany vazoenda vaane testimony mirai muone kuti munoenda zvadhisapiya zvese chinonzi kugara paservice kunokubatsira kuti madhoors anovhoreka. Amen. Anyway, ndo nyaya dziri kuitika idzi tingoripo pakukupakurirai kuti muzive zvinenge zvichiitika mugare muri up to date. Ndo nyaya yanga takabata nhasi iyoyi inova nyaya yataona kwaProphet Tifred ende kune imwe yandichayo nayo futi. So guys, ndinokumbirisawo kuna sina subscribe vari kuona this video kuti mugare masubscribe because each and every day we make sure that to upload something. We make sure that we upload a video each and every day. So it's more important kuti ugare wakasubscribe so that ubaya kabheri kaikaiti patinongoposta chete unobva notification obva zati DJ Sparks one something chawakanda kuita kuti usapotswe. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika out there but sometimes muri busy muri kubasa hapana pamungaswera muchiti maona channel yanhinge maona channel yanhinge saka makangosubscribe hapana DJ Sparks zvoreva kuti DJ Sparks vanoswerawo vari busy vachitsvaga zvikuitika uya nazvo panapo ukupai. Saka imimi basa rino inoita shoma chanyongosubscribe chete nekulike nekufollow mapages edu. Tinowanika masocial media platforms ese. Ukaenda kuTikTok unongonosearcha DJ Sparks ZW, ukaenda kuInstagram DJ Sparks ZW, kuFacebook, YouTube DJ Sparks ZW, kwese ingoti DJ Sparks ZW. So hapana pekuti angazoti ndazovhiringidzika as long as wangoti pa DJ Sparks waisa ZW chete unoona ndichibuda ende ndona malatest atinenge takanda. Don't forget to subscribe, like and share. With that, 4